ndakapiwa ku Victoria Falls ndopedza race saka nhasi ndapedza zveresi ye5K. Yes. Chinoita kuti murambe muchida kuparticipate manya in that age. Ndinodipa good health negood mind nekudya zvakanaka nekumwa mvura yakawanda. Munogara kuno? Ndinogara kwaMudare kuchikanga phase 2. Ndezvipi zvamungada kukurudzira vechidiki vazhinji vacho vari kusangana nezvinodhaka vachimwa zvinodhaka, ndezvipi zvamungada kukurudzira kwavari? Ndinokurudzira vadiki kuti vasadhakwa, ngavamhine mumaresi akadai ngemarathon edzidzidzi nekundozvimhanyira before marathon dzisati dzatosvika. Iwo pachako everyday go for walk zvinokupawo utano hwakanaka. Inini gore richitanga gore richipera hatirwari, hatimwe mapirisi, tinomwa mvura idzi negood mind. Mati mune makore mangani zvakare? 92 years old. Okay, thank you. And she's got a family, but I don't want to panapa. It's a running family. Yes, same way. Wakati trainer. We are a trained family. Yes, the same way. We are a running family. Yes, Zisengwe was our mentor. She has trained us to run every day of our lives, and we have captured that one. Indeed, we will join the Honde race today. This is not our first race, and not our last race. We were to Victoria Falls International race. We went to the Africa University International race, and now we are to Honde Manyama. This was a challenge. It was a challenging terrain. It's not an easy terrain. This was one of the most difficult terrains to run. Yes. But I'm happy that we all completed the race. Well done to everybody. I completed the race. And auzi kwa gabara. Amuno mweze mbafarire gogo naiga. Aba roa kubuta.